Pani chitiko chiritika munyika yeZimbabwe patiri kuona kuti vakomana vakatsanangura mutungamiri weopposition Nelson Chamisa vachiti aiwa president hamuna kwanisa kuadresa the issue, hamuna kwanisa kustage maprotest the SADC summit mukaregera Idi Mnangagwa akaatena uchairmanship. Tinoona kuti vakomana nahopo chimono vanenge vachikanda mashoko kuna Nelson Chamisa zvatoona kunyangwe kunaSingizwe Chabangu zvozoita muzuva nhasi azotaura. Sanapinda mashoko anobuda toka pana nodobva subscribe or like kuti on the bell icon. Tivinda pa-Express, vanhu vari kuona as if Nelson Chamisa is now nowhere. TonaSingizwe Chabangu anopinda achitaura mashoko okuti if you want to come back to the party, you are welcome, Mr. President. We still respect you as a person, but the only stumbling block is that of your principles. We are totally against the lack of transparency. You're greedy, and to a great extent, your failed strategic ambiguity. You must repent. Panapa tikuona kuti Singizwe Chabangu ari kuita zifa amunyengerana Nelson Chamisa achimuti Chamisa unofana kana wakuda kudzoka kupati we are welcome. Zvoita as if Nelson Chamisa aluza popularity or Nelson Chamisa aluza the fame. Nelson Chamisa asina masupporters. Do matauro ari kuita panapa Singizwe Chabangu aita as if ari kudzati aiwa Nelson Chamisa, you seem like you are now disparate. We are welcome to our party Citizen Coalition for Change. But as we know, Nelson Chamisa ndiye akabata voices. Tinoona anovhizita the old people anouya chino associate navo sezviri kutenda pasocial media zvinzi Nelson Chamisa wane mutungamiri asingavhairi kana kuti asingashaine. Tabva taona Nelson Chamisa abva areply to those people. Anopinda paendo pake oposta picture rake ramuri kuona iro onyora achiti conquer with love. I hope we are well, Zimbabwe. I'm so grateful. Thank you for all the love. Be blessed. #God is in need. Domashoko anoreply na Nelson Chamisa awa. Zvinotidzai mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu. Musanga no subscribe or like. Muchiri on the bell icon.